Hi guys, welcome to TFA Files TV. Murise kuma TV esenyika tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Tinashe Mutarisi achinyomba Passion Java panganai by birth anyora imwe statement isina kumira zvakanaka paFacebook, asi ane video yanga achitotaura achidedzera kuti wakutambura kunonyudza mufanaiwo usazvitonga wakangwara. Inini ndine mari kudarika iwewe ende inini ndirogona kunotaura napresident kudarika iwewe. Uri kundifonera wena mudiwa muchita kunge sezvinonzi matumwa neZANU-PF kuti asinonzi matumwa naED. Inini handiitiswi nemi nekuti muri kuona kuti handisi kuda kupusiswa nemi, handisi kuda kutamba nemi, mauda kundipinda. Ndozvataurwa naTinashe Mutarisi anyora kuti it is not the system that is fighting against me, but rather him and his friends who fail in life. Their actions stem from jealousy because they are unable to attain love and respect from people of Zimbabwe. Tinashe Mutarisi adedzera kuti inini ndinoitira vanhu zvakanaka muZimbabwe, saka vanhu vanondifarira, saka iye namudiwa vari kutadza kufarirwa nevanhu, saka vada kundiitisa. Tinashe Mutarisi pane video panga achitotaura achidedzera kuti akandifonera panganai aina mudiwa hudhu vachiita sezvinonzi vatumwa naED, vachiita sezvinonzi vatumwa negavement. Saka adedzera kuti hapana gavement ingatume imimi kudai kana inini ndida kutaura naED ndinotaura naye, handisi kurwa negavement inini. Imimi muda kuita sezvinonzi ndiri kurwa negavement, muda kukanganisa upenyu hwangu naED, muda kukanganisa upenyu hwangu negavement yemuZimbabwe. Inini ndirongoda kuti nditsvagire vanhu mabasa vashande, ndozvandinoda, kwete zvenyu zvokuda kuti mundiitise nekuti muri kunze kwenyika. Hamungauye pandiri muchida kuti nditi mukati jambu ndojamba. Inini kana ndida kuita mameeting naED ndoita ndega, handingamiriri kutumwa newe kana kuitiswa newe. Ndozvataurwa naTinashe Mutarisi. Guys, handizivi kuti noti kudi. Thank you so much.